dzava nhau dzinoshamisa. Tichiona panapa kuti aiwa macourts majudges vachizopa vananamata ikwekweza nevamwe vake vaviri avo vamoudza kuti vakabuditsiwa mundege vakapiwa mhosva yavakanga vasina vachinzi aiwa vakalidha violent demonstration munyika yezimbabwe. Kunyange muzimbabwe macho madhetsi wanga asipo. Vanhu vafara vachiona vakomana ava vachigrandiwa bail. Sanapinda masvika nomuda nyugo panapa noti vosubscribe ulike turn on the bell icon. Vakomana namahere vaiadvocate their release vanonyora vachiti breaking bail has been granted for Namata Ikwekweza, Comrade Gwenzi and Robson Chere on these conditions: to deposit $150 equivalent in ZIG, to report every last Friday of month, not to interfere with state witnesses, to reside at given addresses. We do not celebrate. They should never have been abducted, tortured and jailed in the first place. Welcome home, brave warriors. We need new leaders. Panapa maira ari kuti yes, we know kuti vanhu ava havana mhosva yakapara. Nyangwe bhewu ravari kupiwa ari yatoti aiwa havangasafanira kutombopiwa bhewu iroro because havana mhosva. Why are they paying? Ivo vachiziva kuti these guys they were just accused but pasina kana mhosva yakapara. Panapa vanonzi they must reside pamagiven addresses avo anozikanwa kuti aiwa kunyange vanhu vegovernment vakada kuvatrika vada kuvabata vanogona kuva access navo kuti vavatore vavakepche zvekare. Vana vataura nhau dzekuti aiwa they have to report every last Friday of the month. Panapa maire ndozvinhu zvari kuramba achiti aiwa these guys vanofanira vasingambopay all this just because these guys it's not like they were guilty, these guys were innocent. Vari kuto advocate kuti nyika yezimbabwe vari kumirira mahuman rights evanhu. Kuti dzamba mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai mucomment section medu kusana subscribe like turn on the bell icon.